Saru Rackets. Kazi wai. Ini ndinonzi Trevor Moyo. Ndinogara kwaMutare nababa vangu vaMoyo naamai vangu Mai Moyo. Ndine hanzvadzi inonzi Tsitsi. Tsitsi achiri kudzidzira kufamba. Tsitsi anofarira mabhuku. Tsitsi anofarira kumbobuda achitenderera namama. Ndinofarira hanzvadzi yangu Tsitsi. Baba vangu vanoita basa reaccountant. Vhiki rose vachitanga musi wemuvhuro vanoenda kubasa kwavo. Baba vangu vanofarira basa ravo. Asi kana baba vangu vabva kubasa vanoya vachitambawo neni. Baba vangu vanondidzidzisa zvinhu zvakawanda. Dzimwe dzenguva tinoverengawo mabhuku. Ndinofarira mabhuku. Baba vangu vanonditaurira ngano dzinonakidza. Ndinofarira ngano dzaTsuro naGudo. Baba vangu vanogona kutamba bhora. Ini ndinofarira bhora. Musi wemugovera tinotamba tese bhora nababa vangu. Ndinoda baba vangu nemoyo wangu wose. Baba vangu vakawana basa kuguta guru reHarare. Mhuri yangu yakuenda kunogara kuHarare. Handisati ndamboenda kuHarare. Handizive kuti kwakaita sei kana kuti kwakafanana here nekwataimbogara kuKwekwe. Mai nababa vati kuHarare kunonakidza. Vakambokusvika. Mai nababa vakati kuHarare kunonakidza. Tine hama neshamwari dzinogara kuHarare. Harare yakazonaka. Ndiri kufarira kuzosangana nevanhu vatsva nehama dzangu dzinogara kuno kuHarare.